Mwari ndiye muridzi wemari. Saka Mwari iye pachake achandipa mari. Makadii muri Zimbabwe. Nhasi tine mumwe muimbi. Makadii mukoma wangu. Ndifara makadii mukoma wangu. Tinofara zvakanaka. Aiwa, nhasi kurakidza kufara. Ndakafara chaizvo. Kusununguka. Pombono kachako chako. Tinotenda. Ndotaura nani zora nhasi? Ndinonzi Feiton Mabasa. Ndinogara Cape Town. Yeah, National Bridge kumusha. Alright. Yeah, saka nambouya kuzoshanda. Matunzire zora nhasi? Nhasi avane damba refu. Okay. Idzva tikutogadzira izvezvi. Rinonzi zvakatarwa. Alright. Ichokwadi ndinoona kuti mweya uri kushanda nesu zvakanyanya, mweya mutsvene unesu. Tirikuona tichivandudzwa zuva rimwe narimwe pabasa iro rekuimba. Alright, ndanzwa muchitaura zvamweya. Munonamata? Ya, ndinoenda kuchechi. Alright, munonamata here kwete kuenda kuchechi? Ya, ndonamata chokwadi. Ndonamata. Handiti ka? Ya, ndonamata. Aiwa, totenda. Alright, Ngoma Feiton, pane here mafeaturing pakati album here atinoexpecta, because ndino remember kuti last time akaita feature neSouth African gospel artist anonzi Mbonakele. Saka apa makatigadzirira chii? Right, uno pakati temafeaturing akati wande. Mwari akatiwanirawo nyasha. Tikabatana na Baba Blessing Shumba, Obed Chari, na Sister Patricia Nyariwe. Wow. Vesa ma big names. Munonzwa kuitirwa sei muchiona vanhu? Because Bonakele ndoziva kuti South Africa she's a big artist. Mauya kuZimbabwe futi kuno kumoya mubatana Pastor Blessing Shumba. Munozvikwanisa sei Ngoma Feiton? Ini ndongoti ndimwe yamutsvene ndotungamirira. Nekuti pachangu ine nyama yangu handingazvikwanisi. Saka mweya mutsvene ndianongoronga zvakatofamba nenzira yakanaka saizvozvo. Pane mavidhios here amakatigadzirira mukoma wangu? Chokwadi mavidhio aripo ndakatowanda. Alright. Ndofunga kuti nditomboita mavidhio akatomboti wande chaizvo. Kuramba muchitorova? Ndichina mavidhio chete. Alright. Facebook ndopatiri kunyanya. Feiton Mabasa. Alright. Music the Sower. Alright. Ndo pandakanyanya kuwanda papo YouTube ofundiriko zvakare. Alright. Zita ndiro. Okay. Feiton Mabasa, Music the Sower. Ndine mubvunzo wekuti ndinogara ndichibvunza vaimbi. Imi mati munogara kuCape Town. Cape Town nemutare makilometers anogona kupfuura 2000. Chii chinoita kuti muye kuno muchisiya zvese? KuSouth Africa kune mastudios awo? Chokwadi ariko. Asi ndinongodara kuti pandakauya kutanga paMashe Studios, ndakabva ndasokoona kuti ndasvika pamusha. Ndakabva ndawana zvandasvaka chaizvo panyaya dzemusic. Ndanga ndichida sound yacho chaizvo ndakaiona iri pano. Saka panondira padhuze nekuti ndokune zvandoda chaizvo. Wow. Mumakore 5 tichaexpecta chii kuna Ngoma Feiton? 5 years nemapapi? Ndinotarisa kuti mweya mutsvene uchandisimudza kusvika kumberi. Tichabe tichingobudisa nziyo gore rimwe narimwe. Toda kuti ngoti 5 years to come tongachingoti gore negore album mavideos, gore album mavideos tingodaro. Ndanzwa muchitaura muchikudza Mwari. Music iyi muri kuitira kuita mari here kana kuti zvinhu zviri mamuri? Ndakanzwisa kuti kuimba kwandinoita ndakatotumwawo naMwari. Nekuti handisi simba rekuti ndingati kuya musoro ndichinyora. Zvinongondiita nyore kunyora. Saka ndakanzwisa kuti uyu ndimweya mutsvene. Saka ndakada kuti nditange ndakusha evhangeri. Nyika kana ichinge yararama, Mwari ndiye muridzi wemari. Saka Mwari iye pachake achandipa mari. Mashoko ekupedzisira kune vakatarisa vhidhiyo ino? Ndinoda kungotenda zvizhinji kuvatsigiri veThe Sower. Vari kundiita kuti ndinzwe mufaro zvakanyanya. Ndanga ndiri kuHarare, ndanga ndiri kuChipinge, ndikaenda kuNgundu, Masvingo, nawo ndiri kwaMutare. Mizwi yangu iri kungoridzwa pese. Saka ndinonzwa kufara zvizhinji. Ndinokuti vari vakangonditsigira kuti tiwane simba pabasa irori. Thank you so much Ngoma Feiton. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinotenda zvikuru.